kuna mazuva mashoma okutambudzika. Saka tiri kuona a physical birth panapa. Iri kutaurwa nebhuku yaJob kuti munhu akadii akaberekwa nomukadzi. Kureva kuti munhu wese akaberekwa nomukadzi. Saka ikoko kuberekwa ndokwatiri kuti ndiko kuberekwa kwekutanga, the first birth which is physical. Toonawo zvakare tine second birth kana kuzvarwa kwechipiri kuri spiritual. Tikaverenga zvakanaka mushoko raMwari mubhuku yaJohn chapter 3 from verse number 1 kusvika kuverse number 12. Jesu achitaura zvakanaka naNicodemus anoti kana munhu asingabereki kutsva haangaoni ushe hwekudenga. Iye wobvunza achiti zvino nokukura kwandaita ndodzokera here mudumbu raamai vangu kuti ndigobarwa rwechipiri? Jesu unoti kwete, kana munhu asingabarwi nemvura nomweya haangaoni ushe hwekudenga. Ndopatiri kuona second birth which is spiritual. Saka taona kuzvarwa kuviri kuri mukati meshoko raMwari zvinotibuditsirawo kuti kuripo kufa kuviri. Kwekutanga yatingati nini physical death which is our first death ndo inotaurwa nebhuku raGenesis tikaverenga chapter number 3. Chapter number 3 verse number 19. Shoko raMwari rinoti nokuti wakabva kuhuruva uchadii uchadzokera kuhuruva. Panapa Mwari vari kutaura nemunhu akanga aumbwa kubva kuhuruva. Saka vanomubudira pachena kuti nokuti watadza kuchengeta wirirano yandakaita newe uchadzokera kuhuruva nokuti ndiko kwawakabva. Saka zvakare tinoona physical death ipapo. Now tikaverenga zvakare the book of Job yatambotaura verse number 40 chapter number 14 iyoyo inoti munhu wakaberekwa nomukadzi unodii unofa. Nokuti kune vamwe vakachenjeresa ndirika Mwari achitaura naAdhamu nokuti akanga amusika kubva kuhuruva haana kutaura nezvekubarwa. Ati nokuti wakabva kuhuruva uri hadii uchadzokera kuhuruva. Asi pano Job akutaura nevanhu vakazvarwa nemukadzi. Saka akuti munhu wese akazvarwa nemukadzi kune mazuva mashoma ekutambudzika asi unodii unofa. Ndirwo rufu rwekutanga yatinoti physical death. Saka munoziva kuti physical death kuparadzana kwemweya nenyama. Ndo first death which is physical. Toonawo kuti second death kuparadzana kwemweya naMwari which is spiritual death. Kuti mweya wako wakuchipesana naMwari. Taakupinda pa spiritual death which is second death. Iri kutaurwa naPaul achinyora in the book of Romans chapter 6. Kaverenga kubva pa chapter 6 verse number 23 inodzi mubayiro wezvivi ndirwo chii ndirwo rufu. Rufu rwaitaurwa naPaul rwakanga ruchiri physical death but was referring to spiritual death. Kuti kana munhu atadza kurarama zvinoda Mwari, kana munhu ararama muzvivi achasangana nerufu rwechipiri ndirwo rufu rwemweya. Zviri kunzi nebhuku yaJohn chapter 3 verse number 16 yatoga achitaura nokuti Mwari akada nyika nokudaro akapa mwanakomana wake akaberekwa ari mumwe woga kuti ani nani unotenda kwaari arege kufa asi ave noupenyu husingaperi. Kufa kuri kutaurwa apa is spiritual and second death. Kuti kana munhu atenda kuna Kristu, kana munhu agona kurarama upenyu husina chivi, ndiye uchava noupenyu husingaperi. Dai Mwari vatibatsira. Saka nhasi tiri kutaura isu description of spiritual death yataverenga kubva mubhuku yaRevelation chapter number 21 verse number 8. Pari kunzi nomunyori zvino kana vari vanotya navanonyangadza mhombwe navaroyi navose vanoita zvinonyangadza Mwari vachakandirwa mudziva rinopfuta moto nesaferi ndirwo rufu rwechipiri. Ndoziva kuti panotaurwa mashoko akadai vazhinji vedu tine tsika yokutarisana
kuti kana shoko raMwari rikati kana dziri mhondi, iye unoti mhondi dziri kumajeri 9, saka inini ipapo handipo. Asi shoko raMwari riri kuti kana dziri mhondi, kana dziri mhombwe, konzi kana potaurwa zvemhombwe hameno vana tinofa zvavo. Asi shoko raMwari riri kutaura zvakanaka kuti kana varipo vanonyangadza Mwari nenzira dzakasiyana-siyana nemutoo yakasiyana-siyana, ivavo vakagadzirirwa dziva romoto rinopisa, dziva romoto rine sulfa. Ndaimbotarisa sulfuric acid yayo ndoendeswa mumabhatiri, ikadonhera pahembe yako kana paganda rako inopisa zviro kwazvo. Ndoiri kunzi dziva romoto nesaferi zvakagadzirirwa avo vanonyangadza Mwari. Kureva kuti hama vadikani, zviro kwazvo rufu ruriko kubvira kune rwekutanga kusvika kune rwechipiri. Asi rufu rwechipiri shoko raMwari riri kuti rwakagadzirirwa vanonyangadza Mwari, vanorarama vasingafambi nenzira yakarurama pamberi paMwari. Dai Mwari vatibatsira kuti patichawana chidzidzo ichochi chitibatsire titarise upenyu hwedu, tirangarire mafambiro edu, tigone kugadzirisa ukama hwedu naMwari. Vachitaura navachiteka vachiti takangonzwa nezveheat wave, asi hatina kuzoona ichi affect. Zviro kwazvo kwakapisa, asi zvakanakira heat wave ndezvokuti yakazokonkluda nemvura nai yaizonopera Thursday ndokwanaya chitonodza zvayo pasi. Asi dziva romoto riri kutaurwa rakagadzirirwa vanonyangadza Mwari harina mvura inozouya pakupedzisira. Doda kuti tizvizive, tizvinzwisise kuti zviro kwazvo gehena ririko sokutaura kunoita shoko raMwari. Asi shoko raMwari ranaka rati rakagadzirirwa vanonyangadza Mwari navanoita zvose zvisakarurama pamberi paMwari. Dai Mwari vatitira zvakanaka kuti isu tirege kuva vamwe vavanhu vachapinda panguva yakadaro. Ndichitarisa physical death sokudzidza kwatakaita panguva yapfuura, kuti vanhu nokuda kwokuti rufu tinorutya, kunyanya rufu rwenyama, tinoshingaira nguva zhinji kutsvaga kuponesa nyama yedu. Ndaiona vazhinji vane medical aids, vazhinji vane family doctors, specialists. Zvose izvozvo zviri kuitirwa kutiza rufu rwekutanga. Asi chinondinakidza mukati meshoko raMwari ndirwo rufu rusina kupiwa munhu chance. Ndokusaka Job anyora achiti munhu akaberekwa nomukadzi unofa. Kureva kuti kana uripo iwe neni takaberekwa nomukadzi, zviro kwazvo tichafa. Zvisinei nemari yedu, zvisinei nezvose zvatingava nazvo, mari yako haigoni kunzvengesa rufu rwekutanga, nokuti zviro kwazvo munhu akaberekwa nomukadzi unofa. Kune vazhinji vakafira mudzi vachitsvaga kurarama, asi nokuti vakaberekwa nomukadzi vaifanira kufa, nazvino vakatofa. Kune kazhinji takachema tichiti takazongoshayiwa mari, dai takawana mari takaenda naye kokuti nokuti angadai dzimweni dzenguva akararama. Asi kana ari munhu akaberekwa nomukadzi aifanira kufa, nokuti nguva yake yakwana. Asi chandodira rufu rwechipiri, this is the only death you can avoid. Ndirwo rufu rwokuti unogona kunzvenga, ndirwo rufu rwokuti runogona kusava nesimba pamusoro paro, asi kana wagona kufamba zvinoda Mwari. Ndokusaka John akanyora achiti kuti ani nani unotenda kwaari arege kufa, asi ave noupenyu husingaperi. Kureva kuti kana watenda muna Kristu, kana wagona hako kurarama zvinoda Mwari, haungaoni rufu rwechipiri. Asi kana ruri rufu rwokutanga, nokuti wakaberekwa nomukadzi uchafa. Asi nguva zhinji tinoita zvinonyangadza Mwari tichitsvaga kuponesa nyama, tichitsvaga kutiza rufu rwokutanga rwatinoziva nhasi kuti hatigoni kurutiza, nokuti munhu wese anofanira kudii? Anofanira kufa.
zvinondinetsa muupenyu ndikatarisa upenyu hwevanhu tinoti maybe kusanzwisisa asi ndodaira kuti mushure mechidzidzo chino tinenge taakunzwisisa kuti kana ruri rufu rwechipiri ndo rwatinofanira kushingairira tose nokuti ndirwo rwoga rwatinogona kuavoida. Kumhanya kwese kwatinoona munyika, mukaona vanhu vese vari kuswera vari mumapani vachipiwa mvura netumatombo, vari kutiedza kutiza rufu rwokutanga, vachikangana kuti shoko raMwari rinoti kana wakaberekwa nomukadzi uchafa. Vokangana kuti ruripo rufu runouya rwakagadziriwa vanonyangadza Mwari, ndirwo rufu badzi rwatinofanira kushingairira mumwe nemumwe kuti dai taavoida rufu irwo. Asi hatifunge nezvarwo, tinofunga nezvenyama kurwadziwa kwayo. Dai Mwari vatibatsira kuti tirege kuita savaya vakazopinda mudziva romoto nokusaziva. Asi ndambotaura ndichiti pakutanga, Mwari kana vatipa mukana wokunzwa kudai, vanoda kuti isu tiponeswe. Saka shoko raMwari ngaritibatsire tigone kuponeswa. Tiverenge shoko raMwari zvakanaka. Revelation chapter number 9 verse number 6. Verse number 6. Namazuva iwayo vanhu vachatsvaka rufu asi havangatongorwani. Vachavinga kufa asi rufu ruchavatiza. Panapa kanyatsotarisa shoko raMwari roti namazuva iwayo vanhu vachatsvaga rufu asi havangarwani. Vanhu vachamhanyira kurufu asi rufu ruchavatiza. Vanhu vanenge vakutiza rufu rwechipiri, vakuona dziva romoto rakagadzirirwa vaya vakatadza kurarama zvinoda Mwari. Ndiyo nguva yatichaona vanhu vakutsvaga rufu. Asi nhasi vanhu vari kushingaira kutiza rufu, rufu rwandati ruri obvious kuti uchafa. Nguva zhinji kana munhu achinge afa, tinochemedzana nokudembedzana kuti pasi ari guti. Asi kana nguva yacho ichinge yasvika yokuti vasina kufanira havo kupinda muushe hwekudenga vapinde mukutambudzika, hanzi vanhu vachamhanyira kurufu asi rufu ruchavatiza. Ndaimagina a situation nekukura kwandakaita ndichimhanyisana nerufu kuti nhaiwe rufu dai wandionawo nokuti zviri kumberi hazvitambiriki, zviri nane kuti iwe udii undimedze zvako. Asi shoko raMwari rinoti hanzi ipapo bhuku ichazarurwa, vakafa vari mumvura nevari pasi vachasvika kuti vagotarisana nekutonga kukuru. Saka ipapo ndo patinoona vanhu vakumhanyira kurufu kuti dai rufu wandimedzawo panguva ino nokuti zvandiri kuona kumberi zvinopfuura nokurwadza. Asi nhasi unoyo tinomhanyidzana nenguva, tinomhanyidzana nenyika tichitsvaga kuponesa nyama yedu, tichikangana kuti tinofanira kupona mweya yedu, kuti nezuva rekupedzisira tirege kuzova vaya vanomhanyira kurufu kuti dai rufu wandibatsirawo. Asi shoko raMwari roti hanzi rufu ruchatiza. Imagina rufu ruchitiza munhu. Isu nhasi tichiti pasi haridii hari guti. Nokuti pasi hari guti tiri kumhanya tichidya tokasiyana siyana, tichizora tokasiyana siyana, tichitsvaka zvimwe tingararama. Asi tichiziva hedu kuti pasi haridii hari guti. Tokangana kuti rufu rwatinokwanisa kuavoida ndirwo rufu rwechipiri. Zvakanaka mudikani kuti nhasi nemukana watinenge tapiwa naMwari sezvino titarise upenyu hwedu, tiri kumbofambawo sei. Shoko raMwari rataura zvakanaka kuti kana varivo vanotya nevanonyangadza Mwari, vanoita zvose zvisakarurama, vakagadzirirwa dziva romoto. Asi kune vose vanotenda havo vakararama zvinoda Mwari, havangaoni rufu rwechipiri. Tiverenge kubva mubhuku yaRevelation iyoyo
Zakare. Chapter number 20. So verse number 12. Pane mashoko anoti bhuku ichazarurwa, mumwe nemumwe agotongwa sezvaakabata. Avo vakashayikwa mubhuku yeupenyu ndivo vachakandirwa mudziva romoto. Avo vakashayikwa mubhuku yeupenyu ndivo vakakandirwa mudziva romoto. Mamudikani, nyatsorangarira nokutarisa upenyu hwako. Shoko raMwari riri kuti bhuku ichazarurwa, kuti mumwe nemumwe agotongwa sezvaakabata. Zvawakabata ndiwe unozviziva, zvauri kubata ndiwe unozviziva. Ndambotaura ndikati shoko raMwari rinoti shoko raunonzwa zuva rimwe nerimwe ndiro richakutonga nezvarakutozvisira. Asi uchatongwa maererano nokubata kwako uchiri panyika. Panguva iya yaunokanganwa kuti Mwari unodei, uchitsvaga zvinoda iwe nenyama yako, chenjera kuti ndizvo zvichakutonga nezuva rakupedzisira. Asi zvanzi ivava vakadai vachashayikwa mubhuku yeupenyu ndivo vachakandirwa muzuva romoto. Ndomboimagina moto iwoyo, nekupisa kunoita moto, nekupisa kwatakanzwa paheat wave. It was only 45 degrees at maximum. But tiri kuzwa nezvedziva romoto rine sulfur rakagadzirirwa avo vachashayikwa mubhuku yeupenyu. Kana urimo mubhuku yeupenyu, zvii zvakanyorwa pamusoro poupenyu hwako, zvii zvawakabata, zvii zvaunobata, nokuti shoko raMwari rati ndo zvichakutonga nezuva rakupedzisira. Inyaya inotyisa dzimweni dzenguva kutaura nezvayo, asi zviro kwazvo gehena ririko, rufu rwechipiri ruriko, rufu rwemweya ruriko. Asi the good thing is you can avoid rufu rwemweya. Rufu rwatiri kuvavarira tese kunzvenga, tiri kutambisa nguva yedu, nokuti kana wakaberekwa nomukadzi ucha. Rufu rwatinofanira kuvavarira tose kunzvenga ndirwo rufu rwechipiri, nokuti shoko raMwari, nokuti Mwari akatipa mukana, nokuti Mwari akatipa mukana. Revelation chapter number 2 verse number 11. Zvakazarurwa 2 verse number 11. Zvakazarurwa 2 verse number 11. Panoverenga seizvi: une nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Unokunda haangakuvadzwi norufu rwechipiri. Une nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Unokunda haangakuvadzwi norufu rwechipiri. Mukadzoka pavhesi number 10, zvichidzoka kumashure, tinoona pane madambudziko mazhinji akasangana nevatsvene vaMwari. Asi akutaura pavhesi number 11, akuti unokunda mumadambudziko iwayo, unokunda mukuedzwa kwenyika ino, unokunda zvivi zvenyika ino, iyeye haangakuvadzwi nerufu rwechipiri. Musandataura nichiti the good thing is second death you can avoid it. Kana aripo munhu uchakunda zvivi zvenyika ino, rufu rwechipiri harungavi nesimba pamusoro pake. Kana aripo uchakunda madambudziko enyika ino asina kubva pamberi paMwari, rufu rwechipiri haruna simba pamusoro pake. Kana aripo uchati handingashayiswi upenyu husingaperi nokuda kwenyika, rufu rwechipiri harungavi nesimba pamusoro pake. Asi tarisai vanhu vanosvika pakunyangadza Mwari nokuda kwenyika ino. Asi Mwari pano vari kutarisa vanhu
vari kutsvaga vanhu vanoti kunyange nyika ikanakidza handingatadziri Mwari nokuti ndinoda kuona upenyu husingaperi. Kunyange nyika ikarema handingarasi kutenda kwangu nokuti ndinoda kunzvenga rufu rwechipiri. Kunyange vanhu vakandiramba, kunyange nyika ikandivenga, handingasiyi Mwari wangu kuti ndirasikirwe neupenyu husingaperi. Asi tinoona nhasi vanhu mukati menyika vanoti kana nyika yonakidza vanokanganwa Mwari, kana nyika yorema vanokanganwa Mwari. Ndambotaura ndichiti neimwe nguva, kune vanhu vane mutauro unoti kana zvinhu zvichinaka, zvinhu zvakadzora sekutaura kunoita vanhu, vanodedzera kuti vakafa havana chavakaona. Vakomana nyika iri kudii? Iri kunakidza. Asi vanhu vamwe chete ivavo, kana nyika yorema, kana zvinhu zvorwadza, unonzwa voti vakafa vakadii? Vakazorora. Dai Mwari atibatsira kuti semaKristu vanoziva kuti zviro kwazvo rufu rwechipiri ruriko, zviro kwazvo gehena rakagadzirirwa vachatadzira Mwari. Titi kunyange nyika ikanakidza, vakafa havana chavakaona zvavo, asi isu vapenyu hatingatadziri Mwari nokuda kwenyika inonakidza. Kunyange nyika ikarema, totaura tichiti vakafa vakazorora zvavo, asi hatingatadziri Mwari nokuti nyika yedu yarema. Nokuti shoko raMwari ranyatsotaura zvakanaka kuti une nzeve ngaanzwe zvinotaura Mwari. Unokunda haangaoni rufu rwechipiri. Unokundei? Unokunda nyika nokunakidza kwayo, unokunda nyika nokurema kwayo. Asi dzimwe dzenguva zvoda tipihwe simba naMwari, nokuti dzimwe dzenguva tinoshaya simba rokukunda nyika nokunakidza kwayo. Dzimwe dzenguva tinoshaya simba rokukunda nyika nokurema kwayo, tosvika pakutadzira Mwari. Tova vamwe vevakagadzirirwa dziva romoto. Asi vavari vedu tose nhasi ndekudai tazoona upenyu husingaperi. Asi tinohuona bazi kana tikakunda nyika nekuzara kwayo. Hanzi musada nyika nezvose zviri mairi, nokuti nyika yose inodii? Inopfuura nekuzara kwayo. Ndoshayiswa here denga nokuti mazuva ano dhenzo iri kudii? Iri kutonga. Kuti kana toki arira ndinokanganwa kuti ndiri muKristu. Takambozviona zvinoadvertiswa mumapepa nepai, kunoitwa zvese zvinonyangadza Mwari. Asi ndokwatiri kuwanikwa tiriko tichidedzera kuti vakafa havana chavakaona. Vana vedu ndoko vari kumhanyira, mune dzenguva tichitovapa mari yokuenda kumafaro, tichidedzera kuti vakafa havana chavakaona. Ndakanzwa umwe mudhara kurawo tochena musoro kuti ndakakura nguva isiyo mani, nyika yakudii? Nyika yakunakidza. Dai Mwari vatitira zvakanaka kuti tirege kushayiswa upenyu husingaperi nekuda kwenyika inonakidza, nokuti nyika inopfuura nekuzara kwayo. Tirege kushayiswa upenyu husingaperi nekuda kwemadambudziko enyika ino, nokuti shoko raMwari rati unokunda haangavoni rufu rwechipiri. Pode imwe nguva unotaura achiti rangarirai kuti madambudziko enguva ino nokurwadza nokurema kwawo haangafaniri kuenzaniswa nekubwinya kunouya. Kureva kuti taakuda maKristu, taakuda maKristu vanomira saJobhu. Jobhu anotaura achiti panguva yazvanga zvakandinakira handina kumbobvira ndakanganwa Mwari wangu. Nhasi nokuti zvorema ndotuka here Mwari
unoti kwete, handingatuki Mwari nekuda kurwadziwa kwenyama. Asi vazhinji vedu takabvunza Mwari mubvunzo yatisina kunyange mhinduro nesu, kuti zvino Mwari wacho unombovepi kana zvinhu zvichirwadza kudai? Zvino Mwari wacho uripi kana ndichitambudzika kudai? Ngatiregei kusvika pakutuka Mwari nokuti nyika yarema. Asi kana zvonakidza tokangana kuti ndiMwari. Amamudikani, dauda kutarisa upenyu hwangu. Nokuti chapter 21 yataverenga yataura zvose zvinonyangadza Mwari. Dzimweni dzenguva unoti kwatarisa zvevamwe unoona zvakakura kupfuura zvako, asi shoko raMwari rinotaura zvakanaka. Nokuti Jesu achitaura nejaya mupfumi akanyatsomuti iye aenda ane confidence kuti nhai Rabhi, ndingaitei kuti ndipinde muushe hwekudenga? Zvikanzi chengeta murayiro. Zvikanzi murayiro ndakachengeta yose kubvira pauduku hwangu. Zvikanzi you only lack one thing. There were not two but one thing. Dzimweni dzenguva iwe ukatarisa upenyu hwako, ukazvitarisa utarisa ari pasaidi pako, unoona uri nane kupfuura umwe. Asi jaya mupfumi rinonzi you only lack one thing. Ichocho chimwe chaunofunga kuti it's minor chinonokupinza mudziva romoto, chinokushayisa upenyu husingaperi. Manje inini nhasi vandiwana zviri kure ndombonzaniko ndonzi achihera kaini redi mukati isusu tirana madhuwe hatidzoreki andika hanzvadzi yange yabhaisengana tinodozvikudza nekuda kwechivi nokuti it's minor mukumaziso edu, but shoko raMwari riri kuti only like one thing. Ichocho chimwe chaunoziva iwe chaunokundikana pamberi paMwari chinokushayisa upenyu husingaperi. Ipapo paya paunoti ndine dambudziko rehasha, chenjera kuti hasha dzako dzinokushayisa upenyu husingaperi. Ipapo paunotaura nokuti ndiwe unopaziva. Nokuti nhasi tinogona kutaura nezvemhombwe, iwe goti inini upombwe handina. Tinogona kutaura nezvevanoba nemhondi, iwe goti ikoko ini kwete. Asi une pako paunoziva, ipapo that one thing inokushayisa upenyu husingaperi. Asi vanokunda havangaoni rufu rwechipiri. Pone imwe nguva unoti zvandinoda handizvo zvandinoita, zvandinoita handizvo zvandinoda. Zvino kana ndodai handichirini kwete, asi izvo zvivi zvinogara mandiri. Dai Mwari vatibatsira mukati mezuva ranhasi kuti kana zviripo zvinogara matiri zvatinoziva isu, kune vanoprofita vamwe asi vachikanganwa kuzviprofita, asi isu tinoti iwewe ndiwe unoziva. Nokuti kana totaura nyaya yedenga, haidi yeprofeti pakati pako naMwari, haidi mufundisi pakati pako naMwari, inoda iwe naMwari. Nyaya yedenga is your personal relationship with God. Saka ndiwe unopaziva. Usafunga kuti kana pashaya kuona wofunga kuti zvako zviri right, nokuti Mwari unoona. Kune vamwe vanoti hanzi haasi makuhwa, asi kutaura zvakadii zvakaitika. Hanzi haasi makuhwa, tenge chingotaurawo latest nai. Asi dzatiri kuti latest chenjerai kuti dzinotishayisa denga, nokuti chinogona kunge chiri chiri pamberi paMwari. Dai Mwari vatibatsira tirangarire mashoko okuti unokunda anokundei, anokunda nyika nezvivi zviri mairi, anokunda nyika nemiedzo iri mairi, anokunda nyika nemadambudziko azere mairi, anokunda nyika nokunakidza kwayo. Ndiye anoona
upenyu husingaperi. Ndiye asingazomoni rufu ruchiperi. Zvinhu zvakaoma, zvinhu zvakaoma kutaura nezvazvo. Kuti dzimweni dzenguva ndoti ndichitaura ndotarisa upenyu hwangu ndozviona ndiri mutanzi pamberi paMwari. Asi toda kuti titore mukana unowu wokuti tiende pamberi paMwari ticheme nokuda kwezvivi zvedu, ticheme nokuda kwekudarika kwedu, ticheme nokuda kwekufarisa kwedu, kuti tirege kuona rufu. Ndinotaura ndikati ndiwe unopaziva, asi shoko raMwari tikaverenga zvakanaka mubhuku yaLuke chapter number 13 verse number 3. Luke anonyora achiti, unless you repent, you will likewise perish. Kana musingatendeuki, musingadi kusiya izvozvo zvamunoziva imi mumene, nemiwo muchadii? Muchapara. Paunonongedzera mhombwe paya, ziva kuti kana newewo usingasiyi izvo zvaunoziva zvaunotadzira Mwari, you will likewise perish. Paunonongedzera mhondi nemakororo, rangarirawo kuti paripo paunokundikana, paripo paunotadzira Mwari. Kana usingatendeuki, kunyange newe uchapara. Asi ndatara ndikati nini rufu rwechipiri Mwari vakatiitira zvakanaka. You can avoid it. You can avoid it. Toti panguva inoika tichiimba rwiyo number 88, muimbiso yedu mutibatsire ipapo. Takagara kuti mumwe nemumwe afunge nezveupenyu hwake, afunge nezvekudarika kwake, kuti pachazoimbwa rwiyo rwokukoka urangarire mashoko ekuti unless you repent, you will likewise perish. Ndoziziva tinotarisana nguva zhinji kuti zvapataurwa nezvemhombwe ndikasumuka vanhu vanofunga kuti ndini mhombwe yacho. Asi unless you repent, dai Mwari vatibatsira kuti urege kushayiswa denga nekuda kwakagara padhuze pako, urege kushayiswa denga nekuda kwemunhu wawakatarisana naye. Hanzi nguva dzokusaziva Mwari vakaregerera havo, asi zvino unorayira vanhu kwese kuti vatendeuke. Unless you repent. Niimbise.